ngotanga takabayira because pane interview yakaita naZigwa ndakumbobva ndaifarira vachitaura nyaya great man, which means vafanira kuti explainera panapa kuti why vaitaura zvinhu zvavaitaura izvozvo ende vaifunga kuti great man achafila sei, because I mean Sparks ini ndinotoinspire na great man. Okay. Pandinomona achikobora chipo papa ndine chitoinspire. Okay. Pane kutsvinya nekupa example zvinhu zvakasiyana. Asi ndakambotsvinyira munhu akaremara. Okay. Ndinotovapo mahopes andinopo vanhu vakaremara. Okay. Sapa pemaizama kuita sei? Ndaingopo expression of a point. Ndaenda kuchitungisa kunodonata, which I did. Exactly. Tichibatsira vanhu vasingafodi. Alright. Ndobva ndabvunzwa naZiko kunzi saka imimi manje kana muchienda kunoti zvirema munozvipa help and donation mozoya muchiti munosumudza zvirema uchechi zvinoshanda sei. Exactly. Pandapa example yekuti great man unofungidzira kuti angafa mberi. Kune vanhu vanozvarwa vari zvirema. Okay. Kobva kwazoita vanhu vanotozvarwa vakaremara kuti ukuru hwaMwari huonekwa according to John chapter number 9 inotodaro. But hazvingangoveri because Prophet Passion Java wanasimba kusimudza great man ndosaka vakuti kune nature mukuru. Ndopandaiti magenes emunhu akaremara atori magenes kumachinja kuchinja munhu wacho anenge asitori iye because magenes akondozvara. Nopa example iwe une ganda ka rinenge rarikirosi rekuti even ndakaisa futi haritsvuki. No. Aiwa ndikutaura chokwadi. Even rakaiswa futi haritsvuka. Saka it's an example ka yandikuwedza kuti vana vanzwise kana uri mutema ka zvitambire zvakadaro usanobliche. Aiwa kabatinzweka ini ganda rangu ndakaita rikirosi aine mari ini handa mari, which means ndakaita mari rikirosi ane mari rakaramba indotsvuka. Rikirosi ane mari rakaramba kuchinja ganda. Why? Because ina handa mari ndakaita mari nobva raita sera rikirosi rakaramba. Ndifunga zvanga rakaita before asati ane mari ndifunga so kutodaiwo exactly. Anyway, well, but handishinyire vanhu vakaremara. No, I will never do that. And great men anotobudawo mahits painternet. That's why he's a good example when we talk about vanhu vasinonasotsukubuka. But munhu andotorespectawo kwete ndomurespecta kuti mukuru makadii, but munhu anorespectawo kuti pane graft raanoitiro pasocial media anobura mahits. But I feel like you have to apologize, Prophet, kuna great man, because great man now the way akufila nayo about anenge achitotamba nempa internet anenge achitoziva zvamufana zvanenge achitaura chipo zvazvo noti anozoenda achinoapologize ana chipo atiziye. But great man akuita sekuti haana kufara nazvo zvinhu zvamakaita even kuri kuti sniper akamboapologize ana chipo here hatizozive. pane zvinhu zvingaapologize. It's just an example. Ndingatodzoka nje apologize ndati une ganda rechisoja iriyo ayoga ndishuze nabasa, but because ndo zvati ndogona kuita se ndogona kuzo imari chete kuleka ngena ngeteam yogara musango iyi trainer 6 months chekarara mubako apa wasichigundura ndinepere mudara ini ndichona wana ndonakirwa neni zvitodaro even wana chachewa vanongoitarisa kuti vana vakantarisa vanongoitoona kuti chibaba ichi chine future, chibaba ichi chiri handsome ichi, chibaba ichi chakapenga. Mapofu ariko even kuna vanhu vanoona unoziva because hauoni future usingasitati waona present. But wana kunakirwa ndikunyeperei nekusviba kwandakaita kuona kunakirwa kusipakwa serious. Ngavambonyora mucomment section ndibva kuDubai ngapaita 100 macomments achapera macomments section kuti vanakirwa newewe ndokupa $100 easy money. Alright, mababy mukunzwa this podcast kana mukundiona andika chingonyadzisai Prophet. Vanhu vanoziva kuti uri mupfupira haiti yako yakarambira pasi. Zumuka. No, this is my podcast and this is what I'm against. Ndoti ne hasha inogara ne hasha kuti eti iwe ndopedzere. But nini ka Prophet ane short circuit ane inza boys nekupfupika kwandakaita vasikana vazhinji vana kureba nditone size yakanaka. Vasikana ngaitone ngaona mwana wavo baba mwana ane ndemu ndazo ndinongo baby so anzi the Prophet azo ndinongo baby bucha ndazo ndinongo baby yaziseka asati vasikana vambelieve. Aiwa no inza yes zvafanira ndika inini vana nechitora Prophet andonyepa zvafanira ndimwe baby vandotomhanya naye pombi anaka asingaiti.
pombi anonditi baba mimi mapfupika muchatiri matsoka muchatiri matsafu but haipombi but still reason anogona kuti ndakapfupika but hakwanisi kuzondirambira kupfupika wangu vanhu vane short temper tikawatsvaga murumunwa tinoona ndapedza ane short temper but great man mufesi wangu ndakatoti atsvagirwe number I think asati yawe ndakatora naziko ndatsvaga number yake ndimomuti ga but panga kutaurisa baba ndanda kutya kuti ndakamusendera mari achati ndakuda kumubribe and stuff so I had to just hold but I don't mind ngompo mari ndakara ndongopo team yakadaro but kumba mari usiko kwakutofile kuti bani ndakataura ndozvanitora ini ndakatogara ndatoda kumupa mari papodcast kudhara saka iye panga tangoti ngau ndakabva ndatya manje kuti ndakampa mari achamunzwa pamwe ndikumunyararidza kana kuti ndine mhosva or kupa example is wrong kuna law inoti usapa example law manje inozoti ukazonoshora vanhu vaiwaya manje ndopakubaizika. All right. Maybe mnona kuexplainera vanhu about the dark hue. Dark hue man. Dark skin. Dark skin. No, dark hue yekuti yekujoka nezvisingajokwe nazvo. Like mwana ujoka nekurwara. Ani mwana kujoka ne ndakunzwisa sewaifarira jenimbi. Why? Ngajambe.